Pamusoro wepamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika Dzavatema. Aiwa, muchirongwa chanhasi mungangobvunzana kuti hei, sekuru nhasi vaya vakapfeka seiko? Asi mapfekero anosiita sekuru kana uchiya pachirongwa chavo chetsika dzevatema vari mukati mematare avo, haa, sekuru havambopfeki vakadai. Aiwa, nhasi ibirthday rangu, ndo zuva randakaberekwa, saka ibirthday rangu. Sezvamunozivawo, musi webirthday unopfekawo zvakasiyana nezvaunosipfekawo mamazuva uchipemberera nekufara nekutenda vadzimu vanenge vakuchengeta nguva yaunenge wakwanisa kunzi urarame uripo pano pasi. Saka unenge uchipembererawo uchitenda vadzimu, unotaridzawo nokupfeka zvinenge zvakati siyanei nezvaunopfeka mazuva ese, zviti aiwa, tinotenda vadzimu, tinotenda nanyati, muri kutichengeta, muri kutiraramisa misi yese iyi, tinotenda. Utaridzawo mufaro wako mukutenda vadzimu vako. Chimwe zvekare ipresent yandakapfeka. Haa, vazukuru, vazukuru vanongotengera sekuru vavo, vabva vaseka zvavo, nzi haa, ndakutengerai top yaTupac, obva aseka zvake muzukuru. Aiwa, isi tinokugamuchira nokutenda nokutaridza rutendo rwangu nekuuya nezvimwe zvinhu zvandinge ndakatumirwa. Pamwe unosindiona ndichiuya nezvimwe zvandinge ndakatumirwa ndakapfeka pano. Hamumbona ndiri majezi eChelsea chele chele. Aiwa, ichingorohwa kudaro, asi tinge tinayo. Haa, tine mamagi, mapresent andakatumirwa, rimwe jezi zvekare andakatumirwa, achingova mapresents andinge andakawana kubva kuvazukuru. Mamwe mapresents ndinoziva kuti ari munzira. Handine muzukuru wangu umwe akanditaridza shangu dzakanaka, zvanzi yeshe ndinongo nyangadzwa kuti dzakanonoka kuuya because ndakadzitenga online, asi sekuru, shangu dziri munzira. Aiwa, isu tinovonga, tinotenda. Pamwe ndinotozonyara nemamwe vazukuru, sekuru munopfeka sezani tracksuit, munopfeka sezani, nokuti muzukuru ingotenga kana uchoda kutenga, usanyanya kundibvunza bvunza, ndopedzera ndonyara. Ukangotenga sematengero wakangoita shangu iwayo, kana uchitengera sekuru vako, dzikasakwana ndinongodzipfeka chete dzakadaro. Apa ndozopawo mwana wangu. Aiwa, kutenda kwese kwandinoda kuita kwamuri varitsigira sekuru vavo kuti chirongwa ichi chirambe chichienda mberi, munochitsigira zvekare nenzira dzakasiyana siyana. Ndinongoya panapa ndichitenda. Ndakambotaura nemumwe muzukuru, ngati unoziva muzukuru, ndakatanga ndine average of 32 views, 32 views, 32 chaita 3 na2 ari maviews andaiwana. Iko zvino maaverage yangu is 1.4, 1.3, and aiwa, channel iri kukura, zvinotaridza kuti vazhinji tiri kutsigira chivanhu chedu. Haisiri nhaurwa yasekuru Magono, asi inhaurwa yekuti chivanhu chedu chofanira kunzwisisika sezvachiri, tigochigamuchira sezvachiri. Ndo nhaurwa yatinenge tinayo. Aiwa, ndisingapedzi nguva, rega ndipinde munhaurwa yanhasi yokutenda vadzimu. Sezvo ndaitaura nhaurwa yekutenda, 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 ndoda kubva ndapinda munhaurwa yekutenda vadzimu. Hatisi kutaura nhaurwa yekutenda vaMakoni, hatisi kutaura nhaurwa yekutenda ngana, toda kutaura nhaurwa yekutenda vadzimu vako. Zvakawanda zvaunogona kuitirwa nevamwe vanhu ukatenda, asi ngatiendei panhaurwa yekutenda vadzimu vako. Kuti titangise nhaurwa yedu yekutenda vadzimu vedu, ndoda kutanga kutsanangura zvinoita kuti tisatenda vadzimu vedu, nemhaka yei tisingakwanisi kutenda vadzimu vedu. Kusatenda vadzimu vedu zvinobva neyatingati perception yatinayo youpenyu hwedu. Kuti munzwisise zvandiri kuzama kutaura kuti perception yatinayo muupenyu hwedu, ndoda kukutaridzai mufananidzo wandinawo uyu. Pamufananidzo wandakutaridzai uyu, chamunoona pamufananidzo uyu chii? Chamaona pamufananidzo uyu, muri kuonei pamufananidzo wandakutaridzai uyu? Munoona chii? Vazhinji venyu chamatanga kuona, it is the black spot. Maona black spot iyi, vazhinji venyu ndo yamaona. This black spot ndo yamaona, yamuti ah, tiri kuona kuti pane black spot apa, right? Vashoma vanokwanisa kuona kuti that black spot, it is inside a white square. We have got the bigger square which is white. Tine white square yakakura, asi tine white square yakakura, vazhinji maziso avo amanyira pakuona that black. spot diki diki iyoyo, kablack spot ikako ndo kavatanga kuona, kablack spot. The bigger picture, which is a white square, vazhinji vedu vanonoka kuzviona. Kati vamwe vanatozviona, chavangoona ndechekuti pane black dot which is there. Ndiyo yandikuti perception yatinayo mukati meupenyu hwedu, zvinoita kuti tisakwanisa kunotenda vadzimu vedu. Tinoona zvinhu zviri negative kukasira. Zvinhu zviri negative kukasira ndo zvatomaira kuona. Chero munhu ane mota yake yakanaka, tinomaira kuti, "Ah, mota ine dent. Ah, mota yakakweshera padivi." The bigger picture, kuti munhu ane mota yakanaka, mataira akanaka, mota yake yakanaka, windscreen yakanaka, hatizvioni. Tinongomanyira kuona that negative thing. Pabig picture tinoona that negative thing. Ndo zvandiri kuda kutaura pamusoro pazvo, kuti chinoita kuti tisatenda vadzimu vedu imhaka yekuti we are concentrating, madziso edu ari focused panyaya yezvinhu zviri negative muupenyu hwedu. We have got so many negative things zvatakaisa pamusorosoro. Tine manegative things atinotora, tobva tamamagnifya, tamakudza, obva akura, tobva taona kuti upenyu hwedu hwakashata. So we don't have a reason yekuti titende vadzimu. Upenyu hwangu hwakashata nokuti ndapika that negative thing, ndikachiita chinhu chikuru. Zvakafanana nemunhu aconcentrate on a black dot or a black spot inside a very big white square. The white square haana kuiona. So we have got so many things zvatinotadza kuona, zvinhu zvakawanda zvatinotadza kuona. Tikuona zvinhu zvidiki diki. Ha, kunhasi vamakono ayo vakapfeka chii? Ndochii chavakatipfekera paprogram? Ha, ichiri program yechivanhu here? You are concentrating on something that is very small. Micheka yese yahuioni. Ha, mune mucheka urimo wemadzviti, mune reso, asi apa peT-shirt, vaya vakapfeka Tupac muchirongwa chedu zvinofamba. Tiri kuti perception yatinayo of life, kuti uzive kuti vamakono vazviitirei izvi, is now the bigger picture. Ndiri kuudza kuti this is a present. Saka I'm showing kutenda kwangu neappreciation nekupfeka pachirongwa chino, asi handisi uyu ndakapfeka ndakadai. Saka ndiri kuzviitira, ndingadai ndambouya ndakapfeka ndambonyarara, asi nguva chete ndo dzinozotinetsa. Ndingadai ndambongokutadza ndakapfeka zvangu ndisiri kutaura kuti iwo waifunga sei, muonero wako waizviona sei ndakangonyarara, ndakangopfeka T-shirt yangu, ndiri pano pachirongwa. Ndozoexplaina kuti nemhaka yei ndauya ndakapfeka ndakadaro. Ndiri kuti tinotora the negative things zviri mukati meupenyu hwedu, tozviamplifya, tozvimagnifya, zvobva zvakura, tobva tanasa kuti upenyu hwedu hakuna kwahuri kuenda. Upenyu hwedu upenyu hwematambudziko nekuti tiri focused pathose negative things inside our lives. The bigger picture, the white square, the bigger picture, the white square, hatisi kuiona. Ndo zvinoita tisazotenda vadzimu vedu. Saka ngatimbodzidzai muupenyu hwedu kuti hongu, tinazvo zvinovava muupenyu, hongu, tinazvo zvinososona zvatiinazvo mukati meupenyu hwedu, hongu, tinazvo, tinawo maronda atinawo anotirwadza, anomharwa nenhunzi mukati meupenyu hwedu, asi the bigger picture yeupenyu hwedu yakamira sei? Ndezvipi zviri positive zvikuru zvinogona zviri muupenyu hwedu zvatisingakwanisi kuona? Izvozvo zviri positive zvatiinazvo mukati meupenyu hwedu zvine kodzero yokuti titende vadzimu vedu pamusoro pezvinhu izvozvo zvatiinazvo. Chero zvimwe zvisina kumira zvakanaka, asi izvozvo zvakanaka, tine kodzero yokuti titende vadzimu vedu pamusoro pezvinhu zvakanaka zvatinosanganidzana nazvo mukati meupenyu hwedu. Tikava mapofu asingaoni izvozvo zvakanaka mukati meupenyu hwedu, hatikwanisi kutenda vadzimu vedu. Zvino tingatenda seiko vadzimu vedu mukati meupenyu hwedu? Ndedzipi nzira dzatingashandisa kuti tikwanise kutenda vadzimu vedu? Nzira yekutanga yekutenda nayo vadzimu vedu kubika doro, hwahwa hwematanda. Kubikira vadzimu doro rematendo chinhu chakakosha mukati meupenyu, kuti ukwanise kuti ndanyika Zviyo izvi ndanyika mapfunde aya, ndiri kunyikira vadzimu vangu ana sekuru nana mbuya mese musangane, ndichida kutenda nezvamunondiitira mukati meupenyu hwangu, ndichida kutenda kuti ndakakwanisa kuita chakati mukati meupenyu hwangu. Wonyika, wobika, modana vanhu, woita chipfuyo chako, mobaya chipfuyo, modya muchipembera, muchiridza ngoma kana kuti muchingotandara zvenyu makadaro, mapira hwahwa hwenyu hwematendo. Ndicho chinhu chikuru kuvadzimu. Asi tikada kubvunzanapo, vamwe makawana mimwe mikana isina vamwe vanhu vakambowana pasi pano. Wakambogarawo pasi here kuti ndakuda kutenda vadzimu vangu? Iri idoro rematendo. Ndogara ndakataura nhaurwa idoro rematendo, kuti ini ndoona kubika katatu pagore doro rematendo, asi mutemo uchingoti kamwe pagore zvakanaka. Vamwe hatiwanikwi tine nguva yekumboti tiri kubikira vadzimu vedu doro rematendo, nekuti takatarisa the negative things in our lives. Izvozvo zviri positive, maybe zvinotova zvikuru, hatizvioni. Saka hatikwanisi kutenda vadzimu vedu, hatikwanisi kuvabikira doro, chinova chinhu chikuru paukama hwedu nevadzimu. Unganzwa sei kana une mwana wako kana hama kana munhu waunenge wabatsira pane chimwe chinhu? No matter how small that thing is, wasvika munhu ari pakati pematambudziko, pamwe inzara, iwe you've got 2 slices of bread, wopa munhu uya, achidya chingwa ichi, kana 1 slice zvayo, ndo yandanga ndasarwa nayo, chidya chingwa iyi. Munhu uya otadza kuti hapana zvawaita, dai wandipa riri loaf rese. Iwe pamwe loaf racho hauna, asi wanzwa kuti ndinoda kubetsera munhu, asi pandokwanisa kubetsera, pandakwanisa kubetsera kusvika ndeapa. Pamwe watomupa riri loaf, wamupa loaf rechingwa, wamupa loaf, pamwe wamutengerawo nedrink, pamwe wamutengera nezvakati kuti adye, pamwe watomutengera sadza, kana watomupa sadza, watomubikira sadza. Munhu iye apedza aguta, oti haakwanisi kana kutenda, ongosumuka obva aoenda, haati maita basa, taguta. Iwe unonzwa sei? Chero asina kuguta, kuti maita basa, mambotipawo pamakwanisa nani napo, tatombotiwo nzara ite zviri nani. Unonzwa sei ukabetsera munhu asingakwanisi kutenda? Magumbukiro aunoita wabetsera munhu akatadza kutenda ndiwo magumbukiro anongoitawo mudzimu kana yatipa tikatadza kutenda. Kana ine zvainotiitira mukati meupenyu, isu toona sekuti hazvina basa, kana just a slice of bread toti hazvina basa, nokuti hazvinhu zvidiki diki, tine zvikuru zvatiri kuda. We want a loaf of bread, ndapiwa just a slice. Kusatenda ikoko ndiko kunoita kuti mangwana tisapiwa even a slice of bread. Ngative vanhu vanotenda mune zvinhu zvatinenge tiri kusanganzana nazvo, zvatinenge tiri kupiwa nevadzimu vedu, nomunoita kuti zvikuru zvakaita sei kana kuti zvidiki zvakaita sei. Tinofanirwa kuita kupa matendo, tikati matendo makuru kumidzimu yedu. Inhaurwa yekubikira vadzimu vedu doro rematendo kamwe pagore, zvinenge zviri zvinhu zvakanaka, tichifara tichipembera kuvadzimu vedu. Pamwe hatikwanisi, taitirwa chinhu chikuru, kuti tibike doro panguva iyoyo. Ndakataura nzira iya yokuisa mvura pasi, donhwe remvura, tokanda fodya. Kukanda fodya ndeimwe nzira yokutenda vadzimu. Ndakakudzai matendero evadzimu, panenge pachidiwa doro paya, isu tisati tawana mukana kana patiri pakamanika kuti tibike doro, ndakakudzai nhaurwa yekuisa donhwe remvura, tobva takanda fodya padonhwe remvura riya ratinenge taisa pasi. Paka tine mukombe wedu, tongoisa nemukombe wedu, tobva takanda fodya pasi, tichitaura, tichitenda vadzimu vedu, tichitenda nasekuru, tichitenda nambuya, tichisanganai mose pafodya iri, doro renyu tichabika. Kukanda fodya ndeimwe nzira yokutenda vadzimu vedu. Dira, bata mukombe une mvura, woteura mvura, wokanda fodya, uchitenda vadzimu vekwako nezvavanenge vakuitira, uchivaudza kuti rematanda. Tichabika vana sekuru. Ndeimwe nzira yokutenda vadzimu vedu. Saka tinokwanisa kutenda vadzimu vedu nekukanda fodya pasi. Dzese idzi dzinenge dziri nzira dzekutaura nevadzimu tichitaridza kutenda kwedu. Tinenge tichitaura nevadzimu tichitenda zvavanenge vakatiitira mukati meupenyu hwedu. Asi kune dzimwewo nzirawo dzinogona kusabuda manzwi zviri direct, asi uchitaridza kutenda vadzimu. Tichitenderwa vadzimu vedu, tinogona kutotenderwa vadzimu vedu nevamwe vanhu, asi tirisu tinenge taita chimwe chinhu sekuchengeta mhuri. Tinana mai, tinana baba. Ukaona uchipa mai, uchipa vabereki, kana uchichengeta vabereki zviya, waenda negrosary, waenda nechakati, watumira mari, ana mai tengai zvakati, wachengeta vabereki nechakati nechakati nechakati, watenga matomi, watenga dhuku, watenga zambia, watenga roko, watenga sutu, uchitengera baba vekwako. Zvinhu zvekutenda nazvo mudzimu izvozvo, nemhaka yekuti ukangoona mubereki panoti maita zvenyu mhofu, maita zvenyu nyati, maita zvenyu shumba, chihwa tinotenda, nane ndoro ndorowe tinotenda, aiwa gona ng'ombe tinotenda. Ukangoona vana baba kati ukaona vabereki vedu vachitenda kuti maita zvenyu save, vatenda nemidzimu yako. Hazvigumiri ipapo munzeve dzako, zviri kuenda nekuvadzimu vari kukutendera vadzimu vako, zvokuti unoona zvimwe zvinhu zvokuti chokwadi hako doro rofanira kubikwa, asi zvinhu zvako zviri kuramba zvichifamba. Asi ukapinda mumatare unonzi ubike doro rokutenda, asi uri kuona kuti zvinhu zvako zviri kuramba. Une vamwe vanhu vari kukutendera, asi hazvizoreve kuti hatizobiki doro zvachose. Tinofanira kuita tichibika doro, asi tiri kuti tine dzimwe nhambo dzatinotenderwa vadzimu vedu pamwe nevabereki pavanongodetemba mitupo yedu paya vachitenda, vanenge vachitotenda nevadzimu vedu. Vadzimu vedu vanenge vachinzwa, nokuti ndakataura nzira dzokutaura nadzo nevadzimu, ndikati dzimwe nzira ndedzekudetemba idzodzidzi dzinodetembwa nana mai, nekuti nedzimwe nzira dzatinoshandisa dzimwe dzisina manzwi dzakaita sekuchema. Saka nokutenda vadzimu kunouyawo nevabereki vedu vachiita sekuti vari kutenda isu, asi pavanongoti maita zvenyu nyati, vari kutaura nana nyati vakaenda kare. Pavanondoti kuti maita zvenyu save, vari kutaura nana save vakaenda kare. Vana save vakaenda kare vanotonzwa kuti tatendwa, zvinovafadzawo izvozvo, zvinovanyevenutsawo izvozvo, zvinoita kuti varambe vachitipa. Kwete vabereki vedu chete, tine imwe nhaurwa yevana vatiinavo. Ukaona uchiitira mwana wako chinhu chakanaka, tichiti chengawo semanhanga, hapana risina mhodzi. Vese vana vanoita zvakanaka, vanoita zvakashata, wongu tinogumbuka. Chero indiri mubereki, paripo pandinotogumbuka nemwana wangu, zvakuti apa ndagumbuka zvokuti ndinomboti ndinoda kumbomupa punishment, asi ndinofanira kudzoka ndiziva kuti mwana ndine zvimwe zvandotombomuitira kuti azive kuti ava ndibaba. Ukaona uchiitira mwana kati vana vachiti maita zvenyu baba, maita zvenyu amai, haiwa haiwa, maita zvenyu shonga, haiwa, vari kutenda kani, vachitenda nevadzimu vedu, vaita zvenyu kani. Vamwe vaita kana ndimancuve ndimasivanda, vachitaura vachidaro, maita zvenyu mancuve, maita zvenyu masivanda. Aiwa, havasi kutenda imi chete amai, havasi kutenda imi chete baba, vari kutenda nevadzimu vedu. Vadzimu vedu vanonzwa kufara kuti vari kutendwa, asi zvapfurikidza nokuti iwe waitira mwana wako chinhu chakanaka. Chinhu chakanaka ichocho chawaitira mwana wako runotova rutendo rwauri kupa kuvadzimu. Pachataura mwana wako mashoko ekutenda, zvikuita sokutoti iwe ndiwe uri kutotenda vadzimu vako. Watenderwa vadzimu vako nemwana kana kuti nomubereki. Saka ndezvimwe zvinhu zvinogona kutibata muupenyu hwedu, kuti tine vamwe vana vatakasarudza tikaisa kunze kwemusha, tikati ava havasi vana vedu, tikatovarasa zvachose. Pamwe takavarasirawo mabasa avo akaipa, pamwe vanotishungurudza, asi chingause manhanga, hapana risina mhodzi. Chero akatadza ake kutenda, kunoti kune vamwe vana vasingatendi veduwe, kune vamwe vana vasingatendi, chero wakavaitira chakanaka chakaita sei havatendi, vanongona sokuti hapana zvauri kuita. Asi kune vamwe vana vanotendawo zvechokwadi, vachitenda kudaro vari kuisa munamato, vari kuita sokuti iwe ndiwe uri kutotenda vadzimu vekwako. Vadzimu vekwako vanozvigamuchira, voramba vachikukomborera iwewe unenge waita chinhu chakanaka, nokuti watenderwa vadzimu vako nemumwe munhu. Ndo chimwe chinhu chiripo pakutenda. Tinogona kutenda nekubetsera mhuri. Tinokwanisa zvekare kutenda vadzimu neimwe nzira yatisingatombozivi kuti inzira yekutenda nayo vadzimu, kugara wakasununguka wakafara. Veduwee, kana uchigara wakafara uri munhu akasununguka, chero madzimambo aiveko kare akanga asi, ukaverenga nhoroondo unoona kuti vakanga vasiri madzimambo aya anogara akasuwa, anogara akatsamwa, anogara akavhundutsira. Midzimu yatinayo iyi, midzimu inobuda zvechokwadi chokwadi, iri midzimu chaiyo chaiyo. Hakuna midzimu inongobuda ichingopopota. Midzimu inounza rufaro, rugare. Naiyo midzimu inouya yakafara, ndo midzimu yandinoziva ini. Ndosaka zvichinzi chemudzimu chinodyiwa uchipo, nokuti mudzimu unouya wakafara, chero mombe inozi ngaibaiwe. Asi kana sekuru vaya vazoenda, kwasara muzukuru wavo ati pembeni, anokuudza kuti mombe yangu iyi, haiwa, hai, mombe yangu haibaiwi, ndiyo anoda kurimisa kai. Saka munoona midzimu pachayo inogara yakafara, yakasununguka. Ndiyo, ndizvo, ndiyo mararamiro anoita midzimu yedu. Midzimu yedu aimbogara yakabatikana. Chero panobuda midzimu yandinoziva chaiyo chaiyo, ukaona mudzimu uchibuda wakabata chamboko uchirova vazukuru, mudzimu woyo, tinomboongorora kuti hakuna munhu akanotenga mhepo here akati kwai hamudzimu. Mudzimu unobuda uchitoseka zvokuti pamwe ungatoti mudzimu uyu hauna kusimba, asi wakasimba. Unozoona wakushanda basa kuti aiwa mudzimu uyu waka. Saka isu tikagara takasunungukawo tiri vanhu vakafara, aikona kugara ukati kwindima kwindima, kuti unoda kutyiwa kunzi kana uchinzi une mudzimu, zvinzi ava ndisekuru kati ndimbuya, vanoonekwa vakatsamwa nguva dzose, vakasunga chiso, vasinganyemwereri. Vakasvika pamba so vanenge vakatsamwa, vasinganyemwereri, kuti muti ava ndimbuya chaichaivo, havanzaro mumwe nomwe. Vanhu votomanyamanya kuti panapa patouya mbuya, pouya sekuru, sekuru vasvika, munhu akatsamwa akasunga chiso. Hakusi kurarama ikoko vazukuru. Munhu unogona kutenda vadzimu vako vachiona wakafara, kufara kwawakaita ikoko, kusununguka kwaunenge wakaita ikoko, kutenda vadzimu kuti ndotenda vadzimu neupenyu hwamunondipa, vadzimu vangu, upenyu hwangu hwakasununguka. Oye, tinazvo zvinovava, asi upenyu hwangu hunongova upenyu hwakasununguka, hunongova upenyu hwakanaka, ndakasununguka nasekuru. Asi zvimutarisewo apa neapo, zvinenge zvichitotaurika iwe usiri kutaura. Vakangotarisa chiso chako, vakatarisa mararamiro ako, vachitarisa mufaro wako, mufaro wako waunenge unawo, vanobva zvese izvozvo zvichitaurika pachiso chako, iwe wakanyarara pasina chauri kutaura, vasi vachingotarisa chiso chako, nokuti vadzimu vedu vanoona mararamiro atinge tichiita. Zvino vakangoona wakasunga chiso, pamwe motokari vakakupa, imba vakakupa, murume vakakupa, mukadzi vakakupa, ha, chiko chatiri kutadzira muzukuru wedu uyu chokuti hambonyemwereriko? Ndiri kuti hongu, tinazvo mukati meupenyu zvinotirwadza. Tinosvika panguva yekugumbuka, tinosvika panguva yekushaya mufaro, zviripo zvingatirwadza, asi ngative vanhu vanozikanwa nekuve takasununguka mukati meupenyu hwedu. Tova vanhu vanotevera nzira dzamadzitateguru edu, tinoziva mafambiro aita madzitateguru edu, tinodzidzisana siku nesikati pano tichidzidzisana mafambiro aita madzitateguru edu. Kutevera nzira dzemadzitateguru edu ndeimwe nzira yokutotendawo nayo vadzimu vedu. Vadzimu vedu vange vakasununguka nesu, vachifara nesu, vachiona kuti vazukuru vatiinawo vari kutenda, honai mufaro wavainawo. Aiwa, vazukuru vedu vane mufaro, midzimu inobva yasunungukawo. Inenge iri nzira yekutenda nayo vadzimu vedu. Nzira dzakawanda hadziperi dzatingataura. Iko zvino ndikutoona kuti hei, chiringazuva changu chakunosvika kuma 20 something uku. Hei hei hei, maminutes acho anenge ati one day. Asi regai tingoti ngationei the broader picture mukati meupenyu hwedu. Hongu, unogona kuve usina basa. Takarova rundare, takarova rundare wani. Ndinouya mangwana mangwanani, ndinouya mangwana mangwanani. Takarova rundare, takarova rundare wani. Ndinouya mangwana mangwanani, ndinouya.